Saka rangarira une one shot plus one pair boots panzvimbo yehagiwa indipa handshake. Uchangobva kurutsi kunyangwe mamovie waisada action waidadzana eko echu kunyangwe mumusoro ndakarukwa autowave wotibvisa ugare nedhugu. Ya ndinokumurasa ari kumisa moto ngendimutakure ndibwe mari yomadonuts nokoko. Ya ndizvozvo. Iya, wasimbisa mudhara wangu kudhara kandakamira panapa. Oo, oo, kasi mamira kare kare kanenai wamurasta. Iya, ndamira kudhara mukuru wangu zvekudaruka. Usadhibhe kuti unogona kutochembera wakamira panapa ka. Pedu paipai unogona kutobuda ivhu wakamirira kombika. Wagwani rastaman. Aiwa, ndakasimba nemanduwe kundotsumbudzira. Makasimba ochere. Haa, kudai nekudai waiziya. Tinenge tirimo kamuzvira umu. Solo ngu tichingobuda nehwini chete hatirwadziwe. Saka uri kusvikere nepasola napo. Ya, ini ndiri kuenda kuvhasipuko. Ndino mabhizinesi yangu ikweyo. Saka ndinodarika ndichikusiya. Oh, bhizinesi. Muri kuti iko boys. Muri kungotaura nezvemabhizinesi zvinhu zvisina kana kutombomira mushe kudai so. Ndiri kutobva kunotsvaga muzukuru wandaimhanya naye last year. Anogara kukrembo nuko. Saka ndokwandanda ndasvika. Akangondibuka zvekudaroka. Saka ndokwandanda ndati ndimbosvika sezveri January ndimbomuka. Mukotodini kwewe. Haizokumutsa sei kumunhu yemasadana nebo. Marasta mumunyatsofunga sei kemimi. Funga dzenyu dzinomapomomopomo mweri. Haa iwe mudhara, ndochi chakadaro ichocho. Muzukuru taitobhura zvekudaroka waiziya. Achitoti ndiroda kuya kuzogara newe kudai nekudai soka. Saka patime iyoyo ndaitogara naGulezi, mukadzi waBlazi yangu. Kudai nekudai so ndobva ndatomisa muzukuru pai. Oo, oo. Taura yenyu yangu mandipa dhora renyu manduwe. Ngazokangamwe. Muzazodiba ndiri kukubhadharisira ichiindino mari. Imi Murombo munonetsa fanitaka kutakura mahara munorirax. Hamuzoitiba shungu. Saka ndakatokukonorera kudaika unoita shungu otengowo yako. Watakabva todini nomuzukuru iwona iwe rasta. Ehe kapedu pepe shaman. Muzukuru akazongondi jamba akazvekudaro. Gaya zvisina kana PO box. Apa manje ndiri kutobva padheni pake eka kunorova marecovery manje ndamushaya. Recovery kutodini kwanai manduwe. Haa rasta kuharare kuno kumaiziya. Kana ndakakutengera masini ndichidanana kafireman. Ukangondiramba chete ndinobva ndatoya kudhini kwako ndakanonyundura masini angu ese andakakutengera. Ya chete ndozvizwisisa uri Murombo kaiyo saka unotohwadziwa. Ndichazvonawo kana wasvika pamarevhu yedu anaya kuti mukadzi haatoriwoba zvinhu kana marambani. Uri kuona inini rasta imbotetekera ndikunyepe. Ndakandodana nokasikana chete ndokonokapa kana ka $500 karibi kana basaba. Ndokati ndinotenga zvaunoda. Ndokakoka kumba kwangu ndokati huya undorara uchindipuruzira dumbu chete ndokapa mari yokaneka chida. Ah, musadaro zvimudhara. Ndochi chakadaro ichocho mutori nebhegere zvekudaro. Aye, uya nohwara uyu. Ukona overskill yese ya murasta. Ndokumba kwedu iye. Ndakasiwa nabambo wangu. Ndindotora mari ndipa mashopu ya yese yaunoona pa overskill. Wanatsoka chena, wanazimunhu, wanatobhera. Maroja yangu yese ayi. Nomapostoro kwamwazha yanotengesa magurusari. Maroja yangu yese wayi. Ah, mudhara wangu wasimbisa. Ikona kautaura zvinhu zvakadaro. Ruto dhabhura kakagarisika kokenzara nzara kandikati aiwa zvinhu zviri pasi. Aiwa bamfana wangu, isusu vanhu vanomarira hatiriba kuzviratidzira pano kuti tinomari zhinji. Waroiwa nowandidza, nemi marasta yombanje mbanje munogonopedzera makuya kuda kunotirobha takakupfuura inofuti makapfa. Saka kurasisa wawengu kurasta. Yesaya, yesaya, mugona monazi mutungamiririka. Ndateita ghetto prayer kakuna jaja. Ndikati jaja ingondisanganisaka nehwandimbinga isingagaire masini. Inongondi blesa kane 1000 US ndakanotora muzukuru wangu wandiri kubanda mai Holland. Ndakananga nawo pa Vic Forza. Ya ndibva ndakubata manje papo. Ndoipo munopoirirwa manje papo wafana. Isu vanhu vanomara utone ku Vic Forza baizvo. Tinenge tichitomhanyisana nomabhizinesi yedu. Imi vanhu vatibeka namariba. Tubunye tiri bemiskweba. Zvipwazvo parumwari. Ndimunoda kuenda nevazukuru out. Business mind rust. Business mind. Haa mudhara. Saka husi kundionawo mbichana here kana ndakuburuka. Uri mbinga kai. Ndichaona kuti ndichatodina apo tinoparadzana. Uyo mufana fanitana ari kundifonera kwaindiribe mari yori ndibandibatsirewo bhosi. Ndikataiwa kuti usina kutukasahirwa wangu ingi dhinda yekupa mari. Manje mbokaura mbichana wakapoiriwa stereki. Ah, mutungamiriri. Saka munotamba futi nana wingi. Iwe rasta, imbonyatsotetekera ndikunyepe. Eish, haya ndomahwani manja. Ndobvisa sei kufoni yangu iparaudi apa rasta. Ndikuda kuti uzwe izvo ndikutaura panapa. Aiwa mutungamiriri dere yakadaroka. Ndirautonzwawo ini. Plus bisa wega ka bluetooth yacho na kanditi garisi ndirako. Iyo iyo nyarara wazwa nyongono yako. Haro boss makau mati. Iwe iwe is not want to fight with you. Listen to me anditika. Ah ndiana rukutaura nembinga yangu achidhirira kudare iyi. Mudze mudhara kuti ndogona kumponchileta munhu iye. Iyo iyo nyarara wazwa nyongono yako. Haro boss makau mati. Iwe iwe ndakutuma zvinhu zviri simbo wanzwa.
ndati enda unohoda muchochoro yehuku wekwachibhanguza kuchitungiso apa uri kuiteko koko enda kuda kuti udzoke fast. What are you trying to happen, yeah? Aiwa kamunai bosi, ndakutodzoka mai manje chigubu tengi chomota chambenge chapera peturu saka ndandakumbotsvaka imwe. Ndofakai rubbish asingandi kuzwa iyo anditika bring my fucking car now. Apa kapa tichanoita ramira kuonako. Ndosaka rasi wiki ichi ndakatoenda kuchitungisa nebhara. You are fucking hot headed, you unopisa musoro. Sorry kamunai mhandu. Tetekere bosi, ndokufonera mai manje. Pano mapurisa pambira po roadblock ndaki anzvenga. Handi munozviziva kuti license ndiribe. Ya, come. Endega, peya shodo rinorika hausara kuti muiwana, handi power steering. Mudhara uri wemhanga manga iwewe. Ndou bosi wacho here wekuenda kunohodha muchochorere yehuku kwachibhanguza uku. Get away mhani mudhara pombo clat. Uri wemhanga manga iwewe ukati hausi wekwamutoko here iwewe. Iyo mutoko kutodiniko woiwe, nyongono yako iyi. Ndokuburutsa mota muno wakada kunditira mapwapo. Hai. Kundiburitsa kuita sei kwacho? Haisi mota yako iyi watotumwawo zvako iwe. Ndochii chakadaro ichocho?